Ndinokuchingamidzai vana vaMwari pakudzidza nekuverengwa kwebhuku The Great Controversy. Nhasi tiri pachapter 2 yakanzi Persecution in the Early Centuries. Sekudzidza kwatakaita pachapter 1 nezuro The Destruction of Jerusalem, takada kuti Kristu akafada kutaura nezvekuparadzwa kweJerusarema, izvo zvichigere kuitika. Panguva imwe cheteyo, Kristu anotaurawo nezvekutambudzwa kwaizoita waimuteerera neumambo hwepanyika pano. Saka Kristu paanoenda kudenga masenjuri ekutanga echiKristu, muchaona imimi kuti the Christian Church yakatanga kutambudzwa. Satan akapinda mumaleaders eRoman Empire, vakatanga kupersecuta maKristu. Munyori abva adomba kuti persecution yakanyanya kukurisa uye kutangwa zviri marked mumazuva amambo ainzi Nero. Nero ndiye mambo akauraya Pauro akamugura musoro. Kana muchitodzidza kubva kumunyori mumwe chete Ellen G. White mubhuku yakanzi Acts of the Apostles, muchaona kuti Nero mapati ake ailaitwa, kana kuti marambi kana makenduru aialaita waiwe maKristu atorwa ainyikwa mumadhiramu emafuta obetswa otanga kulaita, ndo aiprovide light pamaparties ake. Saka maKristu anotanga kutambudzwa panguva iyi. Nemhaka yei waitambudzwa? maKristu ainzi, imimi muri kunamata Kristu wenyu, asi nyika yese iri kuteedza tsika nemagarire echihedheni. Saka imimi ngei muri kuda kunamata chinamato chenyu musingateedziwo zvinoda the state? Saka muchaona kuti panguva iyi Satan anotanga kushanda nemaleaders vachizama kutsvaka pese paangapomera. maKristu aipomerwa kunzi macalamities akange ari kuwira the Roman Empire, nzara, nhamo, even maearthquake akange ari panguva idzi aitanga kupiwa blame kumaKristu, kunzi nekunamata kwamuri kuita chiKristu ndo zviri kukonzeresa nhamo idzi. Zvobva zvanditondedzawo kuti isusu sevana vaMwari, one or the other time matambudziko achawira pasi rino, kana tichidzidza achazopomerwawo kwatiri. Saka izvi tinofanirwa kugara takagadzirira. Chokwadi muchaona kuti matambudziko aya akange ari kukonzerwa nezviwi zvevanhu vairarama kana kuti vaigara munzvimbo iyi yaitongwa neThe Roman Empire. Paganism nekuita nekusarurama ndo zvaikonzeresa matambudziko aya. Now maKristu waitorwa, vamwe vacho wairowerwa pamuchinjikwa. Thousands upon thousands of Christians were murdered. Vachinzi siyai chiKristu. Wese wairamba wairowerwa pamuchinjikwa. Vamwe ndivo vaiurayiwa neminondo, vamwe vaiurayiwa nemisewe, vamwe vachiurayiwa nemapanga nemabakatwa. Vamwe ndo vaitorwa vachiiswa mumastadium vachivhurirwa shumba. Vaitanga varohwa zvikuru vopiwa kushumba dzine nzara dzichiwadya. Vamwe ndo vaipfekedzwa maanimal skins kana kuti ganda remhuka, voiswa mumatheaters. Vanhu vakaungana vachifara vachipembera, because mahedheni vaifara kuti maKristu ngavaurawe kuti matambudziko ari kutiwira amire. Saka vaiti vari imomo paivhurirwa mapere kana imbwa. Imbwa padzaiona hadzaisaziva kuti pane wanhu, dzaingoona maskini aya akafukidzwa dzotanga kurwisa dzichiti dzimwe mhuka. Saka maKristu akawandisa zvikuru kwazvo akaurayiwa. Zvichidaro maKristu anotanga kuona kuti chiKristu chakange chaakuvaremera inside the Roman Empire. Saka vanotanga kubuda kubva muRoman Empire
kubva mumaguta akafanana naRome vachitiza outside Rome. Vamwe ndo vaitiza mumakomo, vamwe vaitiza mumapako, vamwe vaitiza mumaninga, mumatonera, mumasango nematombo, everywhere. Kwese kwaiwanikwa kuhwanda waihwanda. Munyori abudisa even mazita emamwe mapako ainzi macatacomb caves. Imomo ndo mawaihwanda maKristu, ndo mawaiwiga wakafa wavo, nekuti the Roman Empire yaingosiya yauraya. Asi pakuwiga munyori abudisa pachena kuti waiwiga wakafa munzvimbo idzi. Under the city Roman Empire pabuda pfungwa yekuti paive nematunnels avo aihwandwa nemaKristu. Vari imomo maKristu vaisherana mavhesi ekusimbisana uye vaiudzana kuti varambe vakatendeka sezvo kutambudzika kwavo kwakanga kusiri pasina. Ndafara vhesi yakotwa kuna Pauro inoti those who live godly shall suffer persecution. Vari mumapako imomo, vari mumakomo makasiyana siyana. Ndafarira munyori zvakare anoti by faith they looked kudenga voona Kristu nengirozi vari kusaidi kwavo. Ndafara zvakare pastatement chapter 2 imomo rabudisa pachena kuti maKristu by faith wainzwa inzwi raMwari richitaura munzeve dzavo richiti, be thou faithful unto death and I will give you the crown of life. Iva wakatendeka kusvikira parufu, ipapo ndichakupa korona yeupenyu. Zviri kudaro nguva inopfuura. Ndafara mumwe munyori akotwa panapa nemunyori abudisa pachena pachapter 2 ipapo kuti akakotwa achitaura kana kuti akatorwa bhuku yake achitaura iye kuti kuuraya kwavari kutiita uku kuri kupruva our innocence, uye kuti regai ndiiwerenge. Ari kuti the oftener we are mown down by you, the more in number we grow. The blood of Christian is seed. Izvi zvinoreva pachena kuti maKristu kunyange vaitambudzwa vaiwedzera in numbers. Abudisa pfungwa yekuti the Christian blood is seed. Ropa remuKristu rakafanana nemhodzi. Muchaona vanambuya ndinoziva muri kuteerera zvidzidzo izvi. Ndinoziva ndimi munorima kana muri kumamisha kana mumataundi. Mukaisa seed kana kuti mbeu muvhu inotanga yaora. Kana yaora ndokuti izobudise a new shooting yatodaidza kuti new plant inozoburisa mamwe kana dzimwe mhodzi dzakawanda. Saka ndo zvakafanana nekuurayiwa kwaita maKristu. Waiti wakauraya, instead yekuti wapauke, Mwari aibva amutsa, waibva wawedzera, waibva wanatsa kuona vamwe kuti chavari kuurayirwa chokwadi vanhu havari kuchiziva. Saka Satani anozoona kuti kuuraya vanhu strategy iyoyo yanga isiri kushanda. It was ineffective in eliminating the Christian religion. So anozoona kuti anofanirwa kuita new strategies kana achida kuwina kuparadza chiKristu. So the new strategy yaakatanga kuita yaive kupinda pakati pemaKristu. So anopinda mumaleaders nemuvanhu wanga vari mahedheni, vobva vatanga kuuya mumacheche emaKristu vachinyebera sevaakuteera Kristu, but they were half converted Christians kana kuti half-baked. Kana tiri kuti half-baked ndewekuti vanga vasina kutendeuka chaizvo. So vaiuya nedzidziso dzavo dzakatsauka. Saka muchaona imimi kuti muchechi makatanga kufladha maKristian mapagans akawanda aizviti tiri maKristu. Wasvika imomo waipiwa zvigaro munguva pfupi, then wochitanga kuintrodusa mateachings akatsauka asiri echiKristu. Nguva ichifamba
ma-idols akutanga kupinda mumachechi nedzimwe dzidziso dzakatsauka dzaakutanga kupinda mu-the Christian Church. maKristu akanga achirewesa aiteera Kristu kwese kwaanoenda, vaiteera dzidziso dzakachena, vanotanga kuona chimiro ichi. Saka vanozopa decision yekuzvitsaura kubva kumaKristu aya anga ari half-baked. So munyori apa pfungwa yekuti kwakabva kwatanga kuita two groups of ma-Christians, wanga vari true and honest pana Kristu nevakanga vari half-baked. Pabudawo zvakare kuti sezvakaita Cain achiwenga Abel, maKristu aya akatanga kuwengwa nema-half-baked Christians ava, kunzi imimi hamusi kuda kubatana nesu, muri kuda kuita zvinhu zvenyu mega, uye hamusi kuda kugamuchira dzidziso dzechihedheni dzavakanga vari kuuya nadzo. Munyori abva aburisa pachena kuti maKristu vakanga vakamira pachokwadi vakati kana kubatana nemhaka yekumukira chokwadi. Kana kumukira chokwadi kuchibatanidza vanhu, zviri nani tisiyane, uye zviri nani hazvo even kuti persecution kana hondo itange. Munyori avharira chitsauko ichi nepfungwa yandaona yandirwadza zvikuru, yekuti mukati menguva inouya nesuwo even maKristu, persecution is coming. Kutambudzwa kuchauya. Chatichatambudzirwa chii? Kuti zvinhu zviri kuwira nyika kuteereresai imhaka yekuti vanhu vari kuchengeta sabata rechinomwe revhiki. Apa pabatei apa. So vanhu vachatambudzirwa kunamata nemusi wesabata. Saka zvinhu zvinonyanya kukosha vateereri kuti tibate pamapromises aMwari, uye kunzwisisa kuti those who live godly in Christ shall suffer persecution. Uye kuti tinzwisisewo kuti patinenge tichitambudzwa, Jesu anoti farai kana muchitambudzwa, especially kana muchitambudzirwa zita rangu. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti even kubhora, anomakwa ndeane bhora, asina bhora wanosiyana nawo. Muchaona even kuti persecution dzimwe dziri kutouya even mazuva atiri anaya. A person can be forced kuenda kubasa nemusi wesabata. A person can be forced kucontribute mare even yedoro remukwerera. muKristu anokwanisa kumanikidzwa can face persecution yekunze uya tigadzirise zvinonetsa kumusha zvechiwanhu. Saka even iwewe uchiziva kuti zviri wrong, unozoguma wakuita give up. Ndo dzimwe persecution dzatinokwanisa kunge mamwe maKristu ari kufesa zuva ranhasi. Asi ndinokusiyirai ndima iyi kuti be faithful unto death. Mwari anotipa korona yeupenyu. I was talking kuna mumwe elder wangu mavhiki adarika, sabata radarika, tichitaura kuti mayouth mazhinji vari kuenda kumabasa nemusi wesabata. Then after muchaona kuti kuenda kwavanoita vanokwanisa vari kutaura kuti hatina zvekuita, ndo panobva mari yacho. Teererai vana vaMwari, sabata is a war, uye kuti munguva dzekupedzisira richatourayisa. Saka zvinhu zvinokosha kugara tapractiza kuramba kuita mamwe mabasa nemusi wesabata, kuitira kuti tigadzirire ma-persecution to come. Abva avharira zvakare munyori nepfungwa yekuti iyo the religion which is current in our day is not of the pure and holy character that marked the Christian faith in the days of Christ and his apostles. It is only because of the spirit of compromise with sin, because the great truth of the word of God are so indifferently regarded, because there is so little vital godliness in the church, that Christianity
is apparently so popular with the world. Saka muchaona imi kuti chiKristu izvi zvaakunetsa kuona muKristu chaiye naasiri chaiye nemhaka yekuti chinamato nenyika zvafanana, asi anopa this counsel pakupera: let there be a revival of the faith and the power of the early church, and the spirit of persecution will be revived, and the fires of persecution will be rekindled. Kana tiri kuda kuti nyika ino isvike pakuguma, chatisinganyeberani ndechekuti panofanirwa kuve nepersecution. Asi pari kunzi persecution haingauyi kana church sezvairi ino izvi yakafanana nenyika, even padressing, even pamataurire, pamadyire and so forth. So panofanirwa kuva ne-revival kuti maKristu chaiwo anobatirira chokwadi azvipatsanure kubva kumaKristu ari kungoita zvese kuti kutambudzika kuuye, Kristu auye. I want to pray nemumwe munhu ari kuti ndabayiwa pamwoyo ne-this word. Ndanga ndiri kushanda nezuva rashe, ndanga ndisiri kubata chokwadi chaMwari chaizvo sezvachinofanirwa kuti chiite. Asi Mwari ndibetsereiwo, mundimerese pamwoyo wangu a seed yekuda kutomboda zvenyu Mwari, kuda zvechechi, kuda zvokunamata, kuda zvekukuteererai. Mapedza kundimeresa, mondipawo simba rekuita kuda kwaMwari kwakanaka. Ngatitsinzinyei madziso tipinde munguva yekunamata. Baba wekudenga, naKristu Jesu muponesi naMwari Mweya Mutsvene, ndinokutendai nechapter 2 yaGreat Controversy, Persecution in the First Centuries, iyo yatitondedzawo kuti kunyangwe nesuwo mukati memazuva ekupedzisira tichapindawo panguva yepersecution. Tibetsereiwo Mwari tiite overcome zvimwe zvima-persecution zvingauya nhasi, zvingava zviri zvekushanda nezuva renyu resabata, kungava kuri kuputsa murayiro wenyu. Tibetserei kunzwisisa kuti imimi Mwari hamuzotisiyi tiine nzara, hamutisii tiine matambudziko, nemhaka yekuti takuteererai uye tateerera murayiro wenyu. Rambaiwo muinesu Mwari, muise chisimbiso chenyu rinova sabata renyu mukati memwoyo yedu, tirichengete paumhandara hwaro. Ndizvo pamunouya tinge tiri pakati pevachaponeswa. Iwaiwo nemuteereri wese ari kunzwa inzwi iri, kuti revival iwe pakati pedu, tiwe maKristu akaperera. Tanabata nekutenda muzita raBaba neroMwanakomana nereMweya Mwari Mweya anoyera. Amen. Toda kutenda zita. Ndinoitwa Elder Marezu we-Seventh Day Adventist. Wanoda kutibata 078 0085616. Even wanoda kupinda mumaboka atinoisa zvidzidzo izvi nguva nenguva. God bless you.